muri Zimbabwe tinomuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndegedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inoniwo ndauya pano ndine secret yangu iyo yandiinayo, izvo zvandiri kuitiswa namadam boss vangu. Saka ndakauya kuno kuSouth Africa through my other sister, mushure mekunge vandiudza kuti vainge vaine umwe mukadzi uyo wavaipota vachienda kunoruka kumba kwake, ainge aine mari yakawanda zvisingaite. Vakabva vanditi ainge akabva mukubetserwa mwana, saka ainge achida help. Saka vainge vakataura naye because iye ainge asingadi munhu wekuti anenge asingazomushungurudziri vana vake. Saka ndakabva ndachizobva kuZimbabwe ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kunoko ndakabva ndambogara nasisi vangu kwemazuva mashoma, ndokubva ndachizoenda ndikatanga hangu kushanda. Aiwa, pamba pandigere zvakanaka, everything is there. Even zvita sekunge vasitombori maZimbabwean, mari yavainayo vane mari yakawandisa. So there was this other day ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita an off, but ndaizviziva kuti hembe dzainge dzakawandisa. Saka ndakatomuka late, somewhere kuma past 10, ndikabva ndati let me just wash the clothes. Sezvo paine washing machine, ndikati I'll just do the laundry. Kana ndaita the laundry, then tomorrow I would rest. Saka ndakangomuka, ivo vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndatoenda kuma outings. Pandakanopinda mumba mukoma, ndakaona kuti mudining mainge muine madinner plates ainge arimo. Saka mumadinner plates mainge muine hove dzainge dzakaiswa mumadinner plates, uye zvekare nemaraisi, masweets. Pandakati ndichinopinda mupassage, ndopandakavaona vachizvongonuka pafloor, zvaityisa imi. Apa vainge vakapfeka hembe dzine maglitters dzainge dzichibwinya. Saka ndakabva ndachizoridza mhere. Vakanditarisa vakapindurudza maziso avo, zvainge zvichityisa. Mufunge zvenyu mukomanasha. I was so shocked nekuda kwezvakaitika ipapo. Ndikabva ndati ko chii chamuri kuita? Vakamuka paya vakabva vanditi ivo vainge vachitenda vadzimu vavo, uye zvekare vainge vachitenda mudzimu wavo mukuru, nekuti mudzimu wavo unosvika pavari uchiita sekunge nyoka. Saka kana mudzimu wavo wasvika pavari uchiita sekunge nyoka, ndopavanobva vachizotanga kupidiguka, vachizvongonuka vachiita sekunge nyoka. Maziso avo ainge achityisa. Vakabva vandipa mari, vakabva vanditi waita lucky. Zvinhu zvakadai so hazvingoonekwi nemunhu wose. Saka iwewe une lucky. Vakandipa mari yavakandipa yainge iri 11k. Mari yavakandipa vakabva vanditi mari iyi ndoda kuti unge uchiidya yose kusvika yapera. Saka ndakatora mari iyoyo yavainge vandipa, vakabva vaenda neni kumall tikanotenga hembe, ndikatenga zvandainge ndichida. Ndopandakaona kuti 11,000 it is not even anything muSouth Africa, especially kana ukaenda kumamall kwega kunoshopa vanhu vane mari dzavo. Ndakangotenga zvima t-shirt, ndikatenga masneakers, ndikangotengawo 1 or 2 items nemafuta. Ndakatoshamisika. Kadhi ravainge vandipa rainge riine 11k. Patainge tava mune imwe shop ndava kuda kamwe ka t-shirt, then kadhi rikabva ratoti declined insufficient fund. Vakabva vanditi mari yako yapera, let us go back home. Ndokubva tadzokera kumba. So right now ivo vari kuti vanoda kuti ndinge ndichijoina zvavanoita izvozvo zvemanjuzu. Saka vakandiudza kuti sister yangu handitombofanira kutoti ndinge ndichitomuudza. Saka chinondinetsa, like what is confusing about it mukoma, ndezvekuti nevanhu ava tinotoenda kuchurch like each and every Sunday. Tinotofanira kuti tinge tichitoenda kuchurch, and it is very confusing for me because I really never thought, mukomana chimufunge zvenyu, kuti munhu anonzi anonamata anoswera achiita zvemanjuzu. When you post my story mukoma, ndokutoda kutoti vedare venyu vange vachitondibatsira, because I'm so confused about why is it vanhu ava vachiita zvemanjuzu but kuchurch vanotoonekwa sekunge
vanhu ivo vanotonamata ende vanotonamata Mwari mweya nemuzvokwadi. All that I want is just help. Like zviri normal here nhaye vedare kuti munge muchinzi munoita zvemanjuzu. When you post my story, I'll be following through in the comment section. Change ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, pakaipa hanzi vanoita zvemanjuzu. Ivo vari kuti chiitawo zvemanjuzu, ivo vari kuti ndakatozvitanga. Ndakababvunza kuti saka pamuri kuti makatozvitanga, like what do you mean? Ivo vakabva vati hanzi ndine mazai andakapiwa, vakapiwa dozen remazai, vakabva vachizonzi mazai awa kusvika apera, each and every night unoisa zai padumbu pako. Kana waisa zai padumbu pako, then unenge uchifanira kuti unge uchizoriputsa zai iroro, asi unozoriputsira pafloor wakapfugama wakashama. Saka vanoti ndo zvavakaita izvozvo. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Chavari kuda kungobvunza hanzi zvinoita here kuti munhu anonzi anonamata at the same time iye anoita zvemanjuzu. Every Sunday vanotoenda kuchurch. Rekedzai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Yene hangu ndakazoramba kwedu kwandinobva kumberengwa. Saka nerimwe gore takaenda nevamwe vangu, but machinda angu awo andakaenda nawo kun'anga apo patainge tichiita zvechikorokoza. Vazhinji vacho vava nedzimwe mari dzinototyisa. Saka ipapo mukoma takati tapedza kunyora ma-O level edu ndokubva tachizobuda nema-U, zvinhu zvatainge tichitoziva because nguva dzedu zhinji taingoswera tiri kumakomba kana kuverenga tainge tisingaverengi zvachose. Saka takazoti taona kuti zvinhu zvedu zvainge zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka, ndo patakabva tachizoronga manje nevamwe vangu tikabva tati panapa nekuda kwekuti zvinhu zvacho hazvisi kufamba, tiri kungonhonga tumapoints apa, tikuda mari yakawanda, saka toita sei? Saka pane umwe uyo akazoti vakomana handei kun'anga, tinoona kuti kana tikaenda kun'anga zvinonofamba here. Ende vazhinji vamunozonzwa kuti vakaromba, vazhinji vacho mukoma vanotoromba in a group because munenge muchipfurirana kuti akumanaka upenyu huri kurwadza, zviri nani kuti tinge tichingoita zvekuromba. Saka takabva tachizoenda kun'anga. Taenda kun'anga tasvika kuya takabva tachizonzi umwe neumwe aifanira kuti anga achitora chibage. Takabva tabuda ndokubva tachizoenda tikanotora chibage. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitokonyora chibage chechiya. Takabva tatokonyora chibage. After tatokonyora chibage tikabva tanzi tinge tichiisa chibage umwe neumwe akapiwa kabhasiketi kake kainge kari kadiki. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichikandira imwe huku yainge irimo mudare imomo. Saka huku idzi mukoma nashi waiti kana ukakandira huku yobva yanyangarika kubva kauya imwe huku. Saka umwe wokutanga ndiye akanzi kanda chibage 20 chawatokonyora. Saka akati achikanda huku yaya yakadya chibage kuda yakadya shanga 3 here or something, ndokubva atonzi ndo makore ako iwawo auchararama uchiita mari. Muchinda wandototaura nezvake izvezvi ari kutopenga because unongorarama uchidya mari kwemakore awo ekuti huku dzinenge dzakadya shanga, kana dzakadya shanga 10 unoita 10 years uchiita mari, then after that ubva uchizotanga kupenga. Then vamwe ava ndo vakaita lake huku dzavo dzakachovha zvekuma 20 something, then umwe wacho ane huku yakadya 40. Kama inini mukoma, before ndisati ndazonzi ndinge ndichikanda, pane umwe muchinda wangu akati akanda chibage chechiya yakangonhonga 1. Kana sekuru vave vakabva vaseka. Mukoma ndakabudamo ndichimhanya ndikati izvizvi ini hangu handizvikwanisi. Ndokubva vanditi dzoka iwe, but ndakaramba mukoma. Ndokuzoya kwandakazoita kunoku kuSouth Africa. Akomana urombwa huriko ende n'anga dzinotogona kutorombesa dzitoriko zvekutoti kana uchitoda kana mafone numbers asekuru ivavo mukoma ndinokwanisa kutokupai mafone numbers avo. Kana muchitoda kutoenda munokwanisa kutoendawo mukatonorombawo mukatotanga kutorarama kalife katoripo
ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa. Ndinoda kunzwa kuti vamwe vanhu vanoti kudini. Ende kana kuine vanenge vachida kuromba, munokwanisa kuvapa mafoni numbers mushure mekunge vati vanenge vachida kurombesewa nasekuru ivavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti haisi marketing strategy here iyi zvamuri kuti muri kuda kutipa mafoni numbers en'anga dzinorombesa? Is it not a marketing strategy? Vakati kana haisi marketing strategy. Ini dai kwanga kuri kunzi kuromba, ndingadai ndakaromba kudhara, but ndakatya kuti kokana mukuromba kwangu kokana kuri kuzonzi ndikabva ndachizopiwa makore mashoma ekurarama, then what? Let's try to speak with him in the comment section. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Saka mukadzi wangu akabva mukundiudza kuti iye ane shave reuroi riri pahari. Saka ndizive kuti zvinoita here kuti munhu anenge achinzi anenge aine shave reuroi, munhu iyeye obva anzi anofanira kuti ange achitendedzwa kushanda nevana. Mukadzi wangu anoshanda pacreche. Dzimwe nyaya dzaanondiudza ndingagoti kudii zvangu mukadzi wangu, hapana hangu pandingazomboudza vamwe vanhu, but mukadzi wangu iye anondiudza kuti usiku paya kana vava kunobuda vava kuenda kunoroya, anoti iye anototora vamwe vana. Kana atora vana ava hanzi ndo vavanoshandisa, nekuda kwekuti vana vari innocent, havana chavanoziva, hanzi ndo vavanoshandisa window vobva vapinda pamba pevanhu through the window. Mukadzi wangu kuti ndinge ndichizozviziva kuti iye mudzimai wangu anoroya, zvakaitika mukomana ndezvokuti tainge tichiri mukomana nemusikana. Saka ininiwo ndakangokurirawo mune imwe Pentecostal church. One day ndakamunyengerera because mukadzi wangu ndakamuona achitori musikana wangu kuti musikana wangu uyu haatombofariri zvekunamata. Saka one day ndakangomujuma, ndakamuudza kuti painge paine zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizomutengera. Akauya kumba kwangu ndokubva tachizopinda mutauni, but ndainge ndichitozviziva kutoti kutauni kwatainge tichienda, tichibvako kutauni tainge tichazoenda ku-all night prayer. Akagumbuka zvisingaiti. Saka takati tiriko ku-all night prayer ikoko, ndo pandakaona kuti mudzimai wangu airatidza kuti she was not comfortable. Ndakamubvunza kuti ko chii chainge chichiitika paari, akandiudza kuti ainge asiri kunzwa zvakanaka. Ndakati ndichimubata pamanza pake apa, ndakanzwa kuti paita sekunge painge paine moto achiita kudikitira. Saka ndakabva ndahaya motikari, ndakangoenda parimwe muchinda wandainge ndichiziva aita zvekugadzira motikari, tikangobuda muchechi because ndainge ndati ndava kunoudza elder kuti hausi kunzwa zvakanaka. Akabva ati no, akaita zvehasha zvekuti no, usavaudza please, usavaudza. Apa ainge achichema achiti usavaudza. Saka ndakabva ndachizongofonera muchinda wandainge ndichiziva, ndokubva achizouya nemotikari akabva achizondikolekta inini nemusikana wangu, tikabva taenda kumba. Ndokutotizirwa kwandakazoitwa nemusikana uyu because mangwana acho akabva ati hakuna kwandichaenda nezvose zvandakuudza pamusoro pangu, ko kana ukazondiramba inini kumba kwedu handichatodzokeri, ndokuzotoroorawo kwandakazoita. Saka pandakasvika kumba, ino ndainge ndisingatozivi kutoti musikana wangu ndiri kutomuremedza because ndainge ndakaisa Bible pachipfuva chake. Saka ndakaisa Bible kudaro pachipfuva chake, handina kunge ndakatoziva kutoti munhu wangu ndiri kutomuremedza because ndaifungidzira kutoti Bible randakaisa pachipfuva pake rinotodzinga kana ari madhimoni. Saka akazongoita zvekungozevezera, ainge ava kutoita sekunge munhu ava kuda kufa. Akabva ati bvisa dombo rawakaisa pachipfuva changu. Ndakangoti ndangobvisa Bible pachipfuva chake, akaita kuti hei, achiita sekunge munhu ari kusvikirwa. Mukomana akandirasira kwakadaro uko, ndokubva achizotanga kuchema, akatanga kupopota achiti sei waisa Bible pachipfuva changu, wadi wangondisiya ndakadaro kusvika ndichizopora. I was shocked mukoma, but later on akazokumbira ruregerero.
ndakabva anditi can I trust you, ndikabva ndati hongu you can trust me, you know one kuti I love you. Akabva achizondiudza kuti iye aige aine nyora. Akabva anditi ndinge ndichibuda panze. Ndakabuda panze ndikanzwa munhu ava kushinyira, akazonditi chidzoka, but voice rake rainge rachinja. Mukoma aita sekunge munhurume. Paakanditi dzoka ndakabva ndaona kuti munhu ainge akashama akamira. Ndokubva anditi ndoda kuti unge uchirara neni ndiri zvandiri kudai. Akabva atendeuka. Mukomana chi ndakaona kuti ainge aine nyora dzaainge akatemererwa kumusana kwake. Nyora idzi mukoma dzaita kufamba dzichifamba nemusana wake. Akabva andiudza kuti iye ainge ari muroi. Handiziviwo kuti sei zvimwe kuda rudo rwangu kwaari ndakangozvigamuchira ndikati you look more sexy zvauri kudai. Ndokubva tatotanga kutosika bonde tikarara tose. Then ndokubva tachizotanga kugara tose ndikamurora. Hama dzangu handina kana munhu wandakamboudza ini kusvika pari nhasi. Takabva tachizoya kunoku South Africa. Tauya kunoku mudzimai wangu akawana basa pacreche. Saka pacreche apa paanoshanda mukoma vari kushandisa vana vepo pacreche paanoshanda. I just feel bad for vana ivavo. Handizivi kuti kuvashandisa kwaanovaita what are the disadvantages dzichazoitika kwavari vana ava mukukura kwavo. But iye anongoti ndinongovashandisa kungovavhurisa madoo, nothing else. And iye anototi vatori nechisquad chavo maSouth African nemaZimbabwean vanongoita basa rekuti vanenge vachingofamba vachiroya vanhu. Inini I feel as if I am protected because anondida and hatombodi kuti ndinge ndichimbojairirwa kana nani zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ameno zvimwe kuda rudo rwavo kwaari mudzimai wavo. Hanzi ndakangomuda akadaro even though ari muroi. Let us try to speak with him in the comment section. Rekizoitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, how can I ever forgive myself? Ineniwo ndainge ndichishandira umwe mukadzi uyu akazofa. Saka vakanetsana vaita zvekukandirana round. Ndokubva vanetsana nomumwe mukadzi uyo wekuchechi. Saka vanetsana kudaro. One day mukoma ndakatovanzwa vachitodiscussa nemurume kuti vainge vachida kutsvaka matsotsi. Saka vakati vamutsvakira matsotsi mukadzi iyeye, pakabva pachizoitika an incident yekuti matsotsi awa vakati vachinomutorera motikari. Mukadzi iyeye ndokubva achizopfurwa nepfuti. Ndokufa kwaakaita mukadzi iyeye. Asi pandakanzwa vachironga nyaya iyi ndakawana mukana because one day ndakatosangana naye ndainge ndichitobva kunotenga maonion. Akabva amisa motikari yake akabva ati asinai Grace, not a real name. Saka unoreva kuti kana ndava kusawirirana namai Keisha ndiye mukadzi wandainge ndichishandira, zvinoreva kuti inini newe hatichatowirirani here zvatainge timbori mabest friends one. Saka akabva atondipa 20 US akabva anditi you can buy something nemari iyi. Ndakatomboda kumuudza kuti muri kungofamba zvenyu mother but makatorongerwa matsotsi, munozviziva here? Ndakazongoramba hangu ndakanyarara. Handina kunge ndakaziva kuti things were going to go so bad like that. Asi ndo zvakaitika mukoma. How can I forgive myself? Nekusaudza kwandakaita mukadzi yeye zonosvika achizonourawa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.